Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Innocent Kagodora, chigara muno muRwadzane village, mundareni kwaChibondo. Dambudziko redu ratinaro isusu ratatanga kuchema naro, rakatangira pamwana wangu inini arwara atsva uroko. Mwana wangu atsva uroko kwakaya muprofita akabva kuRuya Force. Ndakaya kutaura kuti ndino munhu anditumira kuti endai endai muona munhu anonzi Innocent kana kuti madzibaba Abhibha. Ndino dambudziko randaona rokurwara kwomwana wake. Dambudziko randaona rokurwara kwomwana wake iri idambudziko randaona rinosiririsa. Saka ataura kudaro kuti dambudziko randaona nderokurwara rinosiririsa, ndaona rufu. Zveshuwa ndakaenda, ndakasvika ndakati kutaura kwenyu ndinokutenda nokuti kurwara mwana izvozvo atotsva. Kuchema kwari kuti atotsva kuseni kunoko. Saka ndinototenda kuti zvamuri kutaura zvomutsananguro. Mushuwa ndakasumuka naadzimai vakabereka mwana vataenda. Vabereka mwana taenda isu takasvika kwatakasvika. Patabatsirwa, tabatsirwa takaudzwa kuti pano zvinhu zvakasiyiwa, pano bhachi rakapiwa mu pano mwana mumwe chete mufamily menyu akapiwa bhachi. Asi bhachi raakapiwa, bhachi iri ranga rinomudzi wanga uri mubhachi, ndipaakapiwa pfuma yaakapiwa, zvinoreva zvinhu zvaakasiirwa zvokubata bata. Vandati shuwa kutaura uku takunzwa. Ndaudzwa kudaro ndakati kutaura uku takunzwa. Takadzoka takandichiitai choto bva taita pungwe paumba. Saka taita taita pungwe paumba, taita pungwe paumba kudaro takapupudza tsananguro bva dzaramba dzichitaurwa dzidzimwe chete. Tataura tsananguro dzidzimwe chete idzodzo zvakanzi pana hapana zvinhu zviripo. Saka tatsanangurwa kudaro kuti pana hapana zvinhu zviripo. Ndakataura ini ndakati aiwa chandakukwanisa kuita isusu zvakanzi nzwirai mumwe wenyu tsitsi kuti hakusi kwake asi kuita kunhu kwakaitika zvisiri kunzwisika. Mbedu bva tataura naye bvaambedza kakavara vatati ah anogona chinhu achibvumike panguva asi anenge achiziva. Isu solution iripo ngatitsvage zambuko rokuti tobatsirwa sei kuti zvinhu zviende mberi tirarame zvakanaka. Pese apa taitsvaga zambuko torarama sei zvakanaka. Saka mashiro zvaitika zvaitika izvozvo noburikidza kuti baba vanova vanobereka mutumbi vasati vafa vano matauriro akaita vachikwanisa kundiudza inini ndinawo tiri muchinhoyi vakwanisa kundiudza vakataura vakati mwana wangu ndakabata tino nzvimbo mbiri dzatakaenda nomukoma wangu takaenda kuromba mushonga yataiya takachirira pamba imwe makageza Taitwa seizvozvo, mukoma wangu aenda kwaMutoko ndokwaapedzisa kuenda. Ada kuti tiende futi kuMozambique kutora imwe mishonga. Saka ini ndakaramba kuti hazviite kuti ndiende ikoko nokuti ndiri kuchengera mhuri yangu handidi kuisa iri padambudziko. Nokuona kuti kuramba tiri mumushonga kuri kundiremera. Saka dambudziko iro raitika seizvozvo, atsanangura seizvozvo. Saka nhasi uno tiri kuramba tichitsvaga dambudziko chatambudza, tichiramba tichitendera tichitendera tichitsvaga tambudza. Saka nhasi tasvika pakuti rega titsvagewo vanotibatsira matare edu taramba tichitsanangurirwa. Vatatsvagawo sekuru vanotibatsira sati taita sezvo pakatanga kunganzwa semhuri vaenda kumba kwamudhara tinoti ndiye bamkuru. Vaenda vakasvika vakaungana. Inova imba yakavakwa yandakaramba ini ndakaporofitwa kwandakaporofitwa ndichigara kuHarare uko. Ndakaporofitwa kuti makaona kune imba ichavakwa makaona mapinda muimba iyi mune rimwe basa ramukupembedza ramusingazive. Imba iyi ndaipazwa nokuti kune rimwe basa ramukupembedza fanira kuripembedza. Saka tasvika takatsanangurirwa, tasvika tichitsanangurwa kuti rimwe basa ramukupembedza. Saka tinotsanangura kuti nhau iyo ichiti ino zvakaitika zvakaenda kuzoenda kuitika. Saka nhasi uno patsoro iyoyo tikuona kuti tsoro iyoyo hazvisi kutaurwa. Ipapo patazosedza sekuru vauya. Saka nhasi uno pasiri kutaurwa apa neimomo nomunzvimbo matikufamba ndino nzvimbo dzakawanda dzandaenda. Ndishuwa ndakaenda handisati ndaenda ndakaenda kunzvimbo inonzi Karoi kunonzi kuZvipani. Ndaenda kuZvipani ndino mudzimu wandakasedza nomweya. Ndakasedza mudzimu wakadzudzu. Mudzimu uyu wauya ndakaubatsira, ndaubatsira ukataura kuti ndatenda musahwira wandibatsira, asi ini ndida kukubatsirawo zvakamira murudzi rwako. Ndakati ndibatsire, vakati murudzi rwako muno nhau yakadai, munofanira kutsvaga vanobata vabate pakati nopakati pana baba wenyu, muti baba pane zvakati zvinoremera mutando wawanawo. Ndiyo mashoko kusvika pari zvino nanhasi, saka ndotadza kugutsikana nodare randasangana naro, kuti dare iri handisi kugutsikana naro mafambiro azvaita, nokuti zvandiri kutsvaga handisi kuzviona zvichibuda mushe mushe. Ya, continue yenyu. Tanga tichibvunza kuti pamhuri iri kurarama mukati memusha, pamhuri iri kurarama mukati memusha, kungava kwamuri, kungava kuvana, pari zvino zvindapi matambudziko amuri kusangana nawo kunyanya? Matambudziko atiri kusangana nawo ndiwo urwere kuvana asi kupera. Tino mwanakomana ari kutsva, akatsva makumbo ese two, haana kukwanisa kuuya apa, ari kuChinhoyi, makumbo ese akatsva. Tenda kuvana vacho vatiri kugara navo, tinawo urwere hausi kupera. Tenda inini wacho ndiri kutaura ndaane misha, ndiringovaka misha ichipara, tiringovaka misha ichipara, uchibata dambudziko rimwe chete nerimwe chete risiri kupera, musina kana kurova nongukadzi kana kutukanzana nongukadzi, asi achingorongedza achienda. Izvi zvekuenda kwemadzimai zviri kuitika kwamuri chete kana kuti even kuvakoma venyu zviri kuitika futi? Kana kuvakoma vangu, ndototi kuvakoma nomunin'ina asipo izvo, sogo vanosira gotwe, mudzimai akakatoenda futi. Kubatsirwa tatora shuwa kuti tibatsirwe, asi kubatsirwa hatina kugutsikana nobasa raitika, harina kana kumbotigutsa. Pamunhu anangwa shuwa achinzi pokutanga atanga kunangwa, ndanda kuti tsoro dziri dzaakufamba, patanga kunangwa achinzi uyu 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 ndiye, nomanzwiro atiita kuti akasiyiwa zvinhu namudhara, iye shuwa nokuwedzera kwaakaita pachiprofita, tanga taakutaura kuti taamutsananguro. Asi padzazonzvenga mhuka dzataiudzwa kuti dzinofanira kutorwa, mhuka dzataiudzwa dzinofanira kutorwa, hatina kudziona dzichitorwa, nokuti tino mhuka iri kunzi inotora inotora kushandisa vanakomana kuita vakadzi, hatina kuiona mhuka iyoyo. Toita mhuka iri kurwarisa vana panapa, hatina kuiona. Totora gate rababa rokumakuva, gate rokumakuva, hatina kuona gate. Kutoriziva gate nderemushunje zveshuwanza akatsigwa naamaiguru, asi gate rababa chero nopureti ndiro zvatipa kuti gate nendiro nopureti zvakaenda kupi, hatina kuzviona. Gate rabuda iri, igate ranga ragara rimo, shuwa nderababa, asi ndiro mushunje inonhau dzarene dzaifanira kutsanangurwa kuti munhu opiwa mhosva yake. Saka tikutaura kuti dai tagona kubatsirika, taona anotibatsira, mumwe anokwanisa kutibatsira chete zvatikuchemera, tabatsirikawo mhuri yeZimbabwe, takwanisa kubatsirika, unoti dambudziko ratinaro rakakura, ende tiri panguva yakaoma, ende nguva yatiri kurwadza nemararamiro atiri kuita. Tiri panhau yamatsanangura yekutsanangudzo dzamakambonzwa dzekuti kune varume muri kurarwa nezvamurara nazvo. Imimi kuri kuhope makamborota here muchisangana even nemudzimai makavata, kana kuti hanzvadzi dzenyu dziri kusangana here nevarume dzakavata? Izvozvo zvikutoitika izvozvo, kurota ikoko kuri kutoitika nevana vacho, sikana vacho vanotorota vakarara nevarume. Matambudziko aya tikutosangana navo mufamily, tikutosangana nazvo. So zvinoitika here kuti pamunosangana nedambudziko iri rekuti marota muchirara nemudzimai, handitika, marota muchirara nemudzimai, ndipo here pamunozotanga kunetsana nemadzimai enyu, kana kuti munenge matonetsana before kana kuti pamberi? Zvinogona kutotanga usati wanetsana navo, zvozo wozopedzisira wakuona iwo vadzimai vaenda, wakurota ichi chiitiko ichi, woti tange uno mukadzi waona yasi adzimai anenge aenda, chiitiko chakusara chichiitika. Inini ndoitwa, ndinogara kuManzano, kurasabhuka Deve, Chief Kandeya. Tine matambudziko atiri kusangana nayo mukati mekurarama, mukati memhuri. Tiri kusaidi kwangu inini, kubva mwana wangu wokutanga akarwara zvekusvika mukutombofa, akazonomukirawo kuno mumwe muprofita kunonzi kuRoyal Force uku. Zvadaro pai pai ndobva tafamba, ndobva tafamba, asi nhau yataibata, taibata kuti musha menyu mune urombwa hurimo, mune humwe hwakasiyiwa nababa, asi hwakasiyiwa nababa uyu, kwozoitawo vamwe vakavirikawo, kwozoitawo baba vachona vakasiyirana nababa venyu, vane hwavo urombwa hwavainawo uri kutambudza va kutambudza mumusha. Saka tazvadaro paipai ndobva ta ndobva ndafamba nemwana wangu ndobva amboitawo zviri nani. Mudzimai ndobva atakura nhumbu yechipiri. Nhumbu yechipiri iye mwana akafira mudumbu. Mwana afira mudumbu ndokuchifamba ndokunzwa kuti mwana wako akura mushure mekunge pana mukoma vanoitwa Turai. Mukoma ivavo eh, vakatobudisa muromo wekuti pane vakadzi vakazvitakura pane mumwe achafa nemunhumbu yake kana kuti achafirwa nechi nemwana asi zvakazozadzikisika murandakadzi wangu kuti mwana ndiye akazoita akazofa akazvimba musoro akazvimba rurimi asi ndobva ndafamba ndakufamba ndichitsvaga nhau iyeye ndobva ndanzoti aiwa mwana wako akaurayiwa haisi nhau yekuti akafa ega asi akaurayiwa chikonzero chokuti iwa hausi kutodiwa kunzi ugare nechi nemurandakadzi mukufamba imomo ndokuchibvunzawo nevamwe kuti pakavigwa mwana wako uri kupaziva here mwana wako zvese haasimo muguva akatorwa ane munhu aari kutomusenzesa izvozvo ari muchi ari mugati ari mugati raari ndobva tati aina handina zvandiri kuziva ndobva tati orit pamba penyu ngapaitwe choto ndobva tamboitisa choto pamba ndobva anangwa munhu akanangwa iye mukoma iyeyi anova nezvimwe zvinhu zvabviswa ndobva audzwa nhau dzake akatoda kutogadzira hondo pa pamusha isi ndobva tadzimura hondo iye ndobva tavakirwa munamato ndobva atombotiza pamba nenhau yemunamato iyo yatikavakirwa iyi atiza pamba ndobva ta murandakadzi wangu gore rapera rese handira kutombokwanisa kushanda achirwara nyama dzake takangopinda mumba chemo chemo kana nazvino tiri kutonzi tapinda mumba achingoti apinda mumba zuva rakangodai achipinda mumba ari kubva atanga kurwara zvokuti kana bonde mumba hapana sofa ndakwanisa two months angopinda mumba achiti takurara pamubhedha ari kubva atanga kutorwara miri wake ubva watanga kutodzimba saka zvinhu zviri kugarawo zvichitongondidyawo pfungwa ipapa marimwe zuro atakatombotaudzana taudzana akatosvikawo pakuti ah zvina ndiende kumba kwedu handichaziva kuti zvii zviri kukonzeresa zvinhu zviri kutiita se zviri kutitambudzawo mupfungwa saka nekuzobviswa kwaitwa uku zvimwe zvachina zviri kutaurwa kunzi zviripo hazvina kuita se hazvina kubuda Asi zvabviswa zvacho mabeliever kuti zveshuwa mukoma wedu anga akabata. Izvo zvitsananguro tinadzo. Idzo tsananguro tinadzo kuti shuwa eh, nenhau yekuti aida kusimbisa chiprofita. Eh, toenda panhau yemudzimai wenyu paari kurwara pamuri kufamba Zviri kunzi mumusha maakaroorwa here kana kuti zvinenge zviri zvekumusha kwavo zvinenge zvichiteera? Mhepo iripo ndeyekuti iri mumusha medu isusu iri kutaura nhau yekuti awo ndisi kudiwa inini kuti ndigare naye mudzimai uyu pano ndosaka pakuramba pachiiswa zvikonzero pakuramba pachivirikwa zvikonzero kuti inini ndosvika mukuora mwoyo mukuti inini ndasiyana nani ndasiyana nemudzimai Ini ndinonzi Fanuel Kagodora, ndinogara kuRuya Range B kwaChibondo. Ini ndine dambudziko nemhuri yandikasiiwa novabereki vangu. Mhuri ino matambudziko aya ndeedzinza, saka paya matambudziko edzinza e, inini handisisina mumwe wandinotaura naye mashoko Ndasara ndini baba mukuru wedzinza asi ipapo manje pamatare mhuri iyoyo ndiyo yakuitawo matare yaene nokuti inini handipinde matare yacho e, nokuti iwana wandikabereka inini saka wana awa wakawana chishamiso chakaitika mukati momusha womunin'ina wangu inini Anoe ndowandikasiira zamhu inini. E, chishamisiko ichi ndochokuti pakaonekwa e, gate rakaiswa ipapo pachiwanhu. Gate iri rakaonekwa pahapana. Saka wana ndokubva wauya kondiudza kuti baba e, paguva romukoma we, romunin'ina wenyu e, gate riye harisisipo. Asi zvinhu izvi kuti tizobata chokwadi E, takatanga kunzwa nemaprofita mataifamba maererano nomatambudziko edu yomumhuri saka ndokubva tatsanangurirwa izvozvo kuti hapana ndokubva taenda konobhilivha kuti ichokwadi here ndokubva tasvikapo ndokubva taona ichokwadi hapana saka ini manje nemhuri yangu kuti ndozvairi kuita uyezvo nomhuri yangu iyo ino kusabatana kwaene nomaererano nomatambudziko iyaya ini ndokubva ndati zvono mhuri yangu iyi regai nditaurirewo sabhuku ari ikoko aende konoona zviri kutaura mhuri iyi kuti ndochokwadi here saka ndakafonera sabhuku inini sabhuku mhuri yangu yandiudza matambudziko yari mumusha imomo nochiitiko chakaitika kumakuwa kwokuti guva romunin'ina wangu inini hakusisina gate. Saka iwewe sabhuku ndikukukumbira kuti uende konoonawo kuti ichokwadi here. Saka sabhuku akaenda e, wakaenda wari matu masabhuku nasahwira wechikadzi. Saka wakatizvo sahwira wechikadzi akati a ah, inini kana riri gate racho iroro ndinoriziva nokuti inini ndii wakandikumbira. Saka sabhuku uye akatizvo chokwadi zvakataura wana wako taona gate riye racho. Ndikati a ah, pakanaka. Saka wana waye wakazouya wachiti zvono baba toita sei apa ndikati aiwa zvamuri kufunga imimi wana imimi itai nokuti idare renyu inini ndakutoti go ahead mutsvage zviri kukunetsai ini ndiripo mumashure kana pachinge pakashata ndokudzomai kuti no apa apa hapaite apa apa hapaite asi chandiri kuda inini ka ndakuda kuti nyaya iyoyi ka itongwe nenyika itongwe nezimbabwe itongwe noruzhinji rwezimbabwe ibudewo mumatv imomo kuti pamwe tingawanewo e, mubatsiri anogona kutibatsira pamatambudziko iyaya saka zvino tawana ta, ta, tatsvaga ta, munhu anotibatsira matambudziko iyaya saka mashandiro yacho manje yaitika ipapa e, pavapo nechikahadziko chomumwe mwana anozviti ndiri muprofita ende inii ndichizviziva kuti shuwa mwana uyu anoprofita saka ndopawanikwa e, achibatiwa zvinhu chaabatiwa ichocho chinenge chimupurwa chinenge chidzvinyu dzvinyu nekagaba kabhodhoro kenge kane kachinzi kane ropa nenhengirikini nematumbo ne, ne saka zvinhu izvozvo ndokubva zvaiswa paruzhinji saka iye mumwe wacho uyu ndokubva atadza kugutsikana kuti no zvinhu izvi ehe tazviona but pano zvimwe zvandisiri kunyatsoona ipapapa zvataitauriwa ende zvataionawo nozvatainzwa tichifamba apa apa handisi kuzviona apa saka inini haa no zvinhu izvozvo tinoda kuti zvinhu izvozvo zvibude pachena saka ininiwo manje sezvo ndini bambo handisi kuvapindira pamberi ndoda iwo ndiwo varonge dare rawo ndiwo vatsvage zvaanowana wagutsikane iwo nokusagutsikana iwo ndiri kutomirira kwavari iwo saka ndo dambudziko riripo pano asi nokutaudzana e, kwairi kuita mhuri yangu inini handisi kugutsikana nayo ndiri kuratidza kunge haina kubatana kana neniwo futi hainawo kubatanawo neni nokuti hakuna ari kuuyawo kondiudzawo inini kuti no baba dambudziko riripo mukati momusha munomu ndoriri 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 kuti ndigone kubatsirana naye hapana asi taakungoitana mumwe ane uzivi hwake mumwe ane uzivi hwake saka ndo dambudziko randinaro iroro e, tiri panhau yo sekuru e, kubatsirwa kwamaitwa imimi muzuva ranhasi e, makuona sei E, maonero yandaita inini semunhu akashovedzwa nemhuri inini ndakutotarisira e, sezvaari kutaura kuti no inini ndakukuwakira iwo dare rangu kuti ndiriparadze mutange zvitsva iye zvino izvi kuti kana matanga zvitsva toona imimi tarisirai shanduko e, padambudziko renyu tarisirai dambudziko kuti imimi ndii munoona kuti zviri kuchinja here kana kuti hazvisi asi inini shungu yanguwo ndino shungu yokuti mbiri yangu iende ende ndinoda kukushandiraiwo zvechokwadi zvekuti imimi mugutsikane saka isisu ndopatiri inini ndopandiri kutarisira ipapo kuti ndoda kuti tione shanduko iyoyo yokutishandira kwaari kutiita kuti mhuri yangu inini ingagare zvakanaka here kuti ndigone kuitungamirira sezvo ndini baba ndasara chete hwani nyaya yandiri kutaura ini ndeyekuti mumusha medu isusu taitambudzika nanhasi tatiri kutongotambudzika nemhepo yaititambudza iyoyi yauya kunobatsirwa nasekuru nhasi saka isusu kutambura kwataiita nemhepo iyi vanasikana chaivo vaiti vakaita misha misha yaiparara kuroorwa chaiko kana kuti bvisirwo mari zvaitora kunetsa idzo hanzvadzi chaidzo vamwe vanenge vachirasika njere zvichingoitika zvakawanda wanda mudzinza saka pano kubatsirwa kwataitwa nasekuru taane tarisiro yekuti tione kuti tichangakundawo here padambudziko redu ranga tiinaro ndo zvatanga tichitarisira kuti padambudziko redu isusu dai sekuru vatibatsira dambudziko redu rapera tagona kugara zvakanaka mudzimba dzedu kana tikashavawo tichiwanawo zvatinodi zvatinowana mukurarama kwatiri kuda. Ndozvatiri kukumbira chete kuti dai sekuru vatibatsira panhau iyoyo, nokuti mumusha medu isusu dambudziko ratiri kunyanya kushangana naro nderokuti kumakuva chaiko tinosangana nezvakawanda. Makuva asati atambwa, asi tinotanga kunzwa kuti makuva edu atambwa isu tisati tatora vabereki vedu tichiisa mumusha. Saka tatichiti isusu patichatambawo makuva, makuva edu isusu azotambiwawo zvakanaka, nokuti tiri kuti kwatinofamba tichienda tiri kuudzwa kunzi makangotanga kuda kutamba makuva muri kupera kufa. Saka tatichiti isusu dai sekuru vazotibatsirawo pakuti tizotamba makuva edu tisasangane nechakaipa. Ndozvandakwanisawo kutaurawo. Alright, imimi pachezvenyu ndeapi matambudziko amaisangana nawo? Zvataisangana nazvo inini paropa rangu, ini paropa rangu ndingati zvangu inini pakuti ndingataure kuti inini ndaisangana nedambudziko rakanyanya ndinganyepe, nekuti inini ndiri mupostori. Asi zvandiri mupostori, tsananguro ndo dzandaisangana nadzo kuti murudzi musha mamakaberekwa mune mhepo irimo, mune tupondiwa turimo, kushereketwa ihwohwo hurimo. Saka ndo zvinhu zvatati tichingotamburawo nazvo, kuti kana vadzirume vedu kana vakashavawo kuti vawanewo chinobuda zvanga zvichinetsa. Asi nokunamatawo kwandakaitawo inini, ndine maonero andiri kuzviita kuti chenji yangu inokunamata kwandiri kuita zviri kudi zviri kuchinja. Zviri kuchinja. Okay, ko kuvanin'ina venyu ndeapi matambudziko avaisanganidzanawo nawo? Matambudziko kuvanin'ina ndiyoyo yandiri kutaura kuti vamwe vanoita misha wechiparara, parara vachiita misha miviri, mumwe ozoita musha wechitundu waanozogona kuzogara, asi pakugara kwacho mumwe anogona kungogara asina kana chaabvisirwa. Zvinenge zviri zvekushingirira. Kushingirira chete. Ndizvozvo. Ndinonzi Tariro Kagodora, ndiri mwanasikana wemuno musha. Matambudziko andakasangana nawo inini, ndakatanga kuroorwa musha ukaramba, ndikadzoka kuvabereki. Ezvine ndakaroorwa futi, ndakungodzoka kuvabereki. Ufunga vanasikana vese pa12 vanasikana, kungori nevanasikana 2 chete ndovari mumba, vamwe vese havana varume, vangwe mumabasa. Saka isusu tikutofara nechiitiko chipi chaitika sanhasi, kuti tikuda kuva neshanduko pai muupenyu hwedu isusu, zvitive tinodzokerawo mudzimba tichigaroo nevarume vedu. Ipapo ndopatinokumbirisa kuti sekuru kana vabata basa, ndikubvira kumashure netsananguro zvese tikufambirana nazvo. Vabata basa sekuru, basa ravo tokumbira kuti ingadai zvinhu zvashanduka, shanduko ndoyatiri kuda, tidzokerewo mudzimba dzedu. Ko vamwe vari kupokana nazvo munoti chii nazvo? Vanhu vari kupokana nazvo, isusu chatinoda ndechekuti vanhu vari kupokana nazvo, sekuru ngavaite mhiko, munhu iyeye oratidzika kuti ndiye, nekuti munhu kana achiona aone zvese, pane zvimwe zvinotosaririra. Ndizvozvo. So mane nguva yakareba sei muchisangana nedambudziko irori? Tongoti tane makore kubvira kuna sisi vakuru vekuma70s, nanhasi hatorina nevana 3, atochemberi atori nevana 3. Baba vamunono havana kana munhu wakambodyira kana pfuma pavana 12 vese nekuda kwedambudziko iroro. Toenda panhau yekurarama kwenyu. Munombosangana here muchirara nemurume kuri kuhope, kurota muchisangana nemunhurume? Hongu, zviriko. Zvinotoitika? Zvinotoitika. Okay, ko hanzvadzi yenyu yabvisirwa zvayabvisirwa, ndapi mashoko amuinawo panhau iyoyo? Hanzvadzi yedu, mashoko yandinototaura inini nekutsinhira ndeyekuti ndiri kutofara nazvo zvaitika, nekuti mukufamba netsananguro inini ndindanditori nedare rerufu racho. Infact vachibva kugomo ndakatambira ko kuchinzi enda kunobatsirwa, kutsvaga mubatsira kubatsire, nekuti dare rerufu riri pane iwewe, ndiwe nedare rerufu. Zvekutoti izvezvi nditori nebreast cancer yandinayo, yandoda kutoti nditobatsirwa nasekuru ivava. Baba vanorwara ndiri kure, munonzwa nani? Kure kure, ndiri kure, munonzwa nani? Kure, ndiri kure, ndiri kure, munonzwa nani? Uya vanorwara ndiri kure, munonzwa nani? Mai vanorwara ndiri kure, mai vanorwara ndiri kure. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.